Ndadzoka zvekare ndine nyaya iri kuitika iko zvinezvi kunyika yeSouth Africa pana pari kunzi South African National Congress ANC has suggested forming a government of national unity after losing its parliamentary majority in last week's election. It says it has reached out to all parties, but negotiations are still underway. The results indicate that the South Africans want all parties to work together. ANC spokesperson Mahleli Bengu Motsiri told journalists ndozvo zviri kuitika ike zvinezvi. Hapana imwe way forward South Africa iripo kunze kungobatanidza political parties kuti vashande vese, nekuti vari kuti vana vemuSouth Africa vari kuda political parties ese arimomo. So the best way kuti nyika ikwanise kuenderera kumberi vachikwanisa kushanda vachinzwanana vese, kushanda vakabatana nemamwe political parties, ndizvo zviri kuitika kuSouth Africa. Vaadmita kuti aiwa chokwadi vana veSouth Africa havasichatomboita zviya zvekuswera kuti vachinyeberwa kunzi ANC kana kuti vari kuda zvese zvese. Ndo situation iriko iko zvinezvi, ndo zviri paground.